Thank you so much for joining us here live on Sly Media and other platforms that you are watching this live broadcast from. We are in Waterfalls to meet Rumbi Govere, who suffered an injury in 2012. Let me invite her to speak and talk with us. Welcome to the program, Rumbi. Thank you. Tell us a brief about yourself. Okay. Don't say Rumbi Linah Govere. Volume boy. I'm 26 years old. Dokara Waterfalls Prospect. Babana Magaru. Baruku Nyasora Adventist High. Adventist High. Uvano shanda ipapo. Mama ndo anoshanda ipapo ndi teacher. Oh. Uri mwana wa teacher. Saka zo teacher unozipata. Aiwa. Adiri. Tasangana newe nasuno tiri muna 2020. Chatunza panapa inyaya yekuti uruda ku raise mari ye operation yauda kuti unoitwa. Tisataura nezve operation iyo batoda kutanga tanzwa kuti zvakafamba sei kuti uzove nedambudziko rawinaro nhasi uno raita kuti nesuwo tisvike pano tibatsirane newe kutsvaga rubatsiro. Okay. Ndakaita accident musi 19 March 2012 around 5 a.m. Ndanga ndina date vangu ndichida kunotora national identity card. So takakwira lift then muna Mutare Road ndobva ndatokotsera, so handizive zvakaitika. Ndinongoudzwa mafashion akawanda. Vamwe vanoti mota yakatsvedza, umwe akati driver akati angaona gonyeti pamberi pake. So I really don't know kuti chii chakaitika, but ndo zvandakaudzwa. Indakazomutswa ndapasi vachindimutsa vachida vachiti maybe ndafa, bva vazonoti aiwa ndina ndava ndamuka. Ndikati vachiti tasvika here, vakati aiwa chi muka tonoti hauna kukwara here because taita accident. Ndopandakati mukuda kuti ndifambe nei makumbo acho ndisina because ndasasafile makumbo angu. Then vakazotsvaga malifts ndikaadmitwa Rusape hospital. Then after that ndakatransferwa to parenyatwa. Rusape ndakaita 3 days, then parenyatwa about a week. Ndabva ndanzi enda kurehab, unopora uri kurehab. So pawakadaro mama wakabvunza kuti akwanisi kuita operation here yekuti afambe chichi. Vakati operation akwanise iri 50-50. So wakangoti zvataura nemadoctors, we can make with that. Vanaendeswa kurehab, vandaita about 5 months ndichiitwa physio kurehab. Ndikazo dischargewa, ndaenda kundwa ndauya kumba, ndakatoya kunoko. Pawaka dischargewa pakanga pane improvement here kubva zuva rakaitika tsaona? Fanire pane improvement. Ukaitwa pandakaita accident ndaisasakwanisi kana kumuka ndega pamubhedha, ndaitoita zvokumutswa nemanesi. So murehab chavanoita ndakamboita madays, ndoti maweeks ndiri pabed ndisina chandoita, ndichitoita zvekutoti kana chida kutenwa vachitonditena variwo. So vane time yavanozotanga kukudzidzisa kusimuka wega pabed. Vanokudzidzisa basically kuti ukwanise kuzozviitira zvinhu wakumba wega. Saka vachindiita physio. Ndopandakazodischargewa ndikatanga kuita physio ndiri kumba. Physiotherapist wangu yekutanga ndakatosvika pastage yekuti ndifambe nemacrash, but aiisa zvinhu zvinocheka manis because anga asina simba, but mari yakazoita shoma. Ndobva ndaregedza physio. 2017 a friend of mine ndobva atextra uncle vake because ndiphysiotherapist in UK. Ndobva vanditumira mari yekuti ndiitwe mascan. Vanditumira mari ndobva ndanoitwa mascans kuPremier. Ndobva ndavatumira back, vakati spine yako seems it's okay, but madisk espine noprotect spine ndo akabhenda and ari kukonzeresa kuti spine isahile mushi. So vakazonditi tsvaga vamwe vari kokoko vanokwanisa kuonawo about it case yako kuti yakamira sei. Ndopandakazoreferiwa kumadoctors ekuIndia. Agent wacho bva ndanzi ndichorwe imwe MRI scan, ndobva atumira back to India. Ndopa wakazonditumira matsamba ekuti we can reverse this kana ukaitwa operation.
ikoko vanoisa operation vakati vane simbi dzavanogona kuisa paspine to protect the spine, then yobva yahela. tanzwa kuti vanokwanisa kunge vachikubatsira vari kuindia. Panodiwa mari yakawanda zvakadii kuti ugone kunoda kunorapwa kuindia? Okay, kuindia mari yeoperation yega ine madeficiency. Kune 3.5 yeoperation, pozoita yavanoti yefixation 2.2. But vakati fixation vanokwanisa kuziva kuti vanoiita here only vavhura musana, vasina ingori MRI scan havakwanisi kuziva kuti vanokwanisa kuiita here. So iyoyo plus yemafees emaflights, mavisas, food, because ndine munhu wano handie ndinaye achazondibatsira, then ndichaita 3 days mosquito after operation, 2 weeks ndiri outpatient. Saka yese pamwe chete inobva yaita 8.696 US dollars. 8,000 US dollars. 8,696. Pauchaenda ikoko quotation wakapuwa ende wakaipiwa gore ripi ende ichiri valid here? Ndakaipiwa 2018 and agent wacho anogara achitaura neni if paine maine machanges dai akandoudza kuti pane machanges. Pakazoita machanges I think anoita emaflights nezvinoitika kukwira kunoita zvinhu muZimbabwe, anoita emaflights nemavisa, but operation asati andoudza kuti pane change. Wakamboedza here kutsvaga rubatsiro kunani zvikaita sei? Takanangana nequotation yapo 8,000. Okay, pandakapiwa quotation yanga iri it was 2018, zvinhu zvasati zvakwira. Sana mama wakangoti it's easier, tunoita sei tinoireza. Ndopakabva patanga kukwira ma-US dollars chichindobva watozoona kuti chii havachazvikwanisi vega. Then vakambotrya kuvhurirwa GoFundMe page nevanhu vekubasa kwavo, but unfortunately harina kuita vanhu vanokwanisa kuripromota vakawanda, bva zvazongonyarara zvakadaro. Iye zvinezvi unofamba sei panopamba kuda kuti musana wako ndo wakaita dambudziko? Your spinal has a problem, and how are you managing? For an example, how do you start your day? We know you'd want to bath, you'd want to move around the house, do ABC. What is it that you cannot do that you want to do? Ndinoda kukwanisa kuita especially zvinhu zvine zviri pamusoro kana pamusoro pewardrobe kana mastove, zvinhu zvizvi zvakazogumisira zvatodzikiswa pasi. And ndakaita macases makawanda ekutsva makombo ane mabenzi ekutsva because ndichitira kubika ka stove iri pamusoro ndorasikirwa nemvura ndoita sei. Saka ndichida kukwanisa kuita zvinhu zvese izvozvo ndega. Right now ndokwanisa kubika but stove inenge iri pasi, but mazuva ano ndakutotya kubika kwacho. Kumuka ndinomuka ndotoita basa rese ndega, ndogeza, but mvura manje inonetsa because mugodhi uri kunze. Saka kana pasina anonicherera mvura ndokondoswera ndisina kugeza, kana kutobika kana kutoshaya mvura yekumwa, panze handibudi ndega. Saka kana ndiri ndega pamba ndotongoswera mumba, hapana chandokwanisa kuita chimwe. So une normal day unogara nani? Ndogara nebrother yangu nevazukuru 2 vese vakomana, ndindega musikana. Saka ndindotobika nekutotsvaira nekutoita zvese. Ivo vanenge vaino kuchikoro, 2 vacho vanoenda kuchikoro, 3 vese vana akazopedza semester mamanje, but vamwe vanoenda kuchikoro. Alright. Pane nyaya iwo pachezvakwewo une kutenda kwakadii kuti uchapora? Ndinotenda, ndinotozvibhilivha 100% kuti ndikaitwa operation iyoyo ndichakwanisa kufamba zvakare. It might not be after operation, but eventually since zvakakanganisika zvinenge zvakorektwa, ndokwanisa kufamba zvakare. What are your dreams? Ndoda kuzostada IT. Kuchikoro wakagumira chini? Form 4. Wakapasa here form 4? Une masubjects mangani? 5. Alright. Pari zvinezvi zvese zvazviri izvozvi
kune vamwe vatinoona vachikwanisa kunge vachienda kuchikoro vachitofunda but vachishandisa wheelchair. Munhu akati alright tashaya mari yekuti unoitwa operation, munhu akati ndinoda kukubhadharira school fees yekuti unoita IT, zvinokwanisika here? Zvinokwanisika. Inini chikoro ndochochida singaiti, but problem ndeyekuti last year ndakatombowana pamusoro apo, but vakabva ndakatobhadhara fees and zvese ndobva vazoti hatichakwanisa kuvhura, handizoti chakaizoitika. Ndobva ndatodzorerwa refund mari back. Pakanakira kuti padhuze, handina macost ekukwira kombi every day neanondiendesa, because kana ndikada ndotaura ndinotoda anondiperekedza, saka hapana macost ese wavo. So ndikawana anotokwanisa kundibhadharira kuenda kuchikoro, that will be okay. Ndinofara. Alright. Mumba venyu muranga? Tiri 3. Ndine twin sister irosawo. Twin sister? Atasangana nekumatu-twins kuti vadzawo. Munina wangu mutwin, vana vakewo matwins. Alright. Ari kuita izvozvo? Ainongoshanda mabasa ari kusavi. Handiti? Masubjects awainatsogona kuchikoro ndapi? English. Food and nutrition. Okay. Saka ndikutambisa mashoko kapa kuita interview nechishona. It's okay. Just in brief, for those who may not understand our vernacular language, which is Shona, which we have been using to converse, in a nutshell, briefly, what happened to you and what are the costs involved for you to have the correctional surgery? Okay, I had an accident in 2012, and I need 8,696 for the operation to be held in India. So I sustained spinal cord injury T11, T12. Thank you so much. Right. Now, is there anything else that you want to tell the people out there? You have now experienced the 2 lives where you were able-bodied. Yeah. And now you are confined to a wheelchair. Yeah. Tell me about it. It's not easy. Like, musi wandakaudzwa kuti wakushandisa wheelchair for the rest of your life. Ndakachema singaiti, but at the end of the day ndakazongotenda Mwari kuti at least I'm still here. And akufa. So inini basically zvinoti vamwe vanozoita depression kana chi handina mbobvira ndasangana nazvo, maybe because nandine mhuri yaindi support. My father, my mother and my sister nebrother yangu nedzimwe hama were there for me. So ndakatongodzidza kuzvitambira kuti this is ndo zvavapo, saka ndongoita zvavapo. So izvezvi ndakwanisa kuzvishandira. Izvezvi ndine project yangu yeuka ndikuita, ndotengesa zvinhu. Kuva paucha doesn't mean upenyu hwako wagumire ipapo. You can still achieve madreams ako aunokwanisa kuda kuita muupenyu hwako. Unohungana? Ndine maroad runner about 45. Hey, saka wanozotengesa mari? Unotobva pandane huko. Ndotoda kutodzitengesa because dziri kuramba dzichida chikafu chimari manje. Ndodaita ari mabroilers because maroad runner anonetsa. Okay. Anotora time. Okay, there's something else you said besides kupfuya huko. What uri kuita chifuti? Ndotengesa, ndine imwe yandakajoina recently inonzi Royal Secrets. Tengesa ma-perfumes nema-cosmetics, but before that ndaitengesa kana hembe, anything ndaiorder zvinhu from South Africa. My sister ari kuko ndiye anowanzondibatsira zvichiuya kunoko. Okay, you're selling stuff like what? Hembe, perfumes, boots, anything munhu chaanenge achida. Kazhinji kacho ndowanzozvesa kuti chii chiri kufamba ndotengesa ichocho. For anyone who would want to assist you in raising the 8,000 that's required, 8,000 plus, what is your contact number and your email if you have one? Okay. WhatsApp 0717 904
744. Then Eco Cash 0775 563015. Then ya mama wangu ya Eco Cash it's 0772 848 650. Pane email. Email, okay, it's Rumbi Govere. How do you spell it's the Govere Rumbi t@gmail.com. How do you spell the Rumbi? Because I'm Rumbi. seeing a variation of spellings on the word Rumbi. I think it's Govere, it's Govere Rumbie T Govere @gmail.com. Okay. Govere Rumbi t@gmail.com. Alright, one way dandira. Tinotenda. Maybe mashoko ako ekupedzisira kune umwe munhu anoshora munhu anorarama neurema. Iwe zvinezvo wakambenga uri able kubudisira naboita. But zvinezvo uri pauche kunyange tiine tarisiro yekuti mune ramangwana uchafamba. Mashoko ako ndeyekuti kudii kune vanhu vanoshora munhu anorarama neurema. Chanogokwanisa kuti ini ndakatomuka makusei ndichiti ndichadzoka kumba and I ended up in hospital. So kune munhu anoshora kana kuseka hauzive kuti uchaswera sei zuva rako remusiwo. Indaitofunga kuti ndichatoswera ndotodzoka kumba but I couldn't. Ndo zvakabva zvaitika zvaunenge usina kumbotarisira. Saka upenyu hunoitika, anything can happen in life. Zvinogona kufuma zvakwauri kana anyone close to you. Iwo unoona materi. Unoenda kuchechipi? 7th day Adventist. Saka unopindira kupi? Ndopindira paProspect Central. Okay. And kubva pano pamba unofamba sei kuenda ikoko? Mazuva ano it's difficult. Sister yangu ubva paakaenda kuSouth. Then chitoenda kana ndawana ndoenda naye boss. Vanhu vandogara nawo asima Adventist. Vane mamwe machichis avanoenda. So kana ndikatozokumbirawo muzukuru wangu anonzi Munashe, ndandoti asira renda kundochechi ndiperekedzo anozoenda neni kuchechi. But zvine zvichimuremerawo saiye nemunhu anenge ajaira kuchechi kwavo. Saka handizomunetse kuti every Sabbath handi kuchechi. Saka paanenge ari free ndoti uri free here next Sabbath tiende kuchechi. Yeah, so most Sabbath handiendi chechi ndiye ndingori pangu. How do you maneuver around the house uchiita machores ako on a normal day? At first ndaishandisa mutsvairo chavo chikotama kutsvaira, but ndakazotenga broom. Saka ndinototsvaira nebroom then ndozokotama hangu pasi ndakukorobha. Ndinokwanisa kutosuka maplates, I can cook. Kugeza mune tab ndakagumisana ndadzidzira kupinda mutab maker, ndakakwanisa kupinda mutab ndega. Ndotogeza. Zvimwe zviri difficult kuti uzviite ndezvipi? Wataura wakukwanisa kana wakwara for nguva yakareba kudaika unogumisira wakudzidza kuita zvinhu wega, kudzidzira zvinhu zvese wega. Saka chandikati chingandinetsa at this point kubuda panze kuchera mvura handitokwanisi unless mvura iripo patepi, but ina handitomwe mvura yepatepi. Nditore nemudumbu mondinetsa, saka mvura yepatepi handitomwe. So nochera mvura panze nekubudawo panze kana kuti da unoenda kumusika unotenga anything handikwanisi. Basa racho ndinokwanisa kuita but nemusana especially mazuva ano kune weather isingaiti ndotoswera ndakarara. Ndokunotadza kutomuka kutonoita anything. Ndotoswera ndakarara nenyaya yemusana. Nhasi chai makumbo they are shaking, ari kurwadza. Ufichi zvinonoita impact yacho inoya pamusana. Sorwadza pamusana. Saka weather ikatongochinja hapana chandikwanisa kuita, ndotoswera ndakarara. Saka waswera wakarara ndiani anokubikira? Izvezvi brother yangu ari kunoko but achienda kuchikoro. So ndozvimwe zvandikudira kufamba kuti ndikwanise kuzviitira zvinhu ndega. Kuti mama wangu aemaid maika achienda kuuniversity zvine zvivaremera. Andodza kwari kuenda kuuniversity? Akuenda kuchinoyi. Anything else that you would want to say to the people out there concerning the help that you want kuti uwaniswe mari yekuenda kuIndia? Your appeal to everyone who is watching this broadcast worldwide. Okay. Ndakukwanisa kuti any help, be it mari kana chi, would be helpful.
nyange iri shoma sei, even the dollar counts. So when I show gears, you know, to set a packet room for a first. Then there's some fry gears. Those try to check with a packet, not to get some packet. Oh, grab a bucket. Okay. So first, so end up doing some more. So I was in the room, first tab, you know, checks. Okay. All right. It's very easy. Ndikona kumbura ko riri kupfunda chii chinenge chichiitika ade panotonhora ade panotonhora plus biri rakunetsa kutsika nyaya kusafamba dzokera ako pauche matai aya ari pa wheelchair aya ndo zvaanogara akaita kana kuti kutopera even ndapesa mabreaks asistorina haisina mabreaks aya kutopera neraba ibaba bai alright katopera panofanira pane complete rubber alright iyi stova ndeshandisire nyengutsva so ndichishandisa gasi what stove yakuita sei handichaishandise because ndakatsvaka hope makumbo nenyaya yekushandisa stove iri pasi saka ndakakunda kushandisa diki gasi waitrai kubika wakagara ipapa ndaitobika ndotodai but ndaizorasirwa nezvinhu zvavazvo ndatsva makumbo atori nemavanga hopo kana ukawacha mbatya dzako unowacha wega unodzinanika sei saka ndinowacha ndinotozongosiya kana pazoita ndaona auya or a friend ndozoti chi ndinanikiro washe imwe challenge yepakuti kana ndakaona anondinanikira dzoona zoita 2 days futi dziri pawaya ndisina kudzitora ndozotsvaka kuti anokwanisa kunditora hembe pawaya panze right unofanira kudya chi ndoparodya masalads alright masalads acho anakadyiwa ne ndogonotongodya kadaro handi starch handichaide chifarire zvakanyanya because ndine maalsa saka sadza handichatodyi raisi racho ndikadya rakutombondirwadza futi mudumbu so magreens ndonyanya kutofarira kudya pamaalsa zvine mushonga uri kutora ndinotora inonzi rubra gel kana reusa gel imwe wacho akanzi neutral gel nemamwe maperiods neiron ndotora because I'm anemic food. Alright. Muupenyu wataura nezvekuita IT besides kuita IT kana yapo what do you dream of having in life? Kutotenga stand yangu kuvaka imba yangu especially izvi zvaandoda mota because ndinoita machallenges pakufamba kombi unogonokira kombi unzi bhadhara ichaini pakadoma paya saka like Thursday ndakaenda kutown ndakwira kombi ndadajera kuti it's $50 for 2 so kana chinotoona ndauda mari che yangu yekombi then yemunhu achaniperekedza saka ndatokwira kombi svikanzi bhadhara ichaini iri pakadoma panofanira pakagara munhu kwatonibhadharisa $1 so ndomwe machallenges andoda kusangana nawo pakufamba mwana ngona zvichitokudzikisa bosi chenyu inotobhadhara umwe watoti zupco inotonifana kutonyorwa paticket because part of luggage pakuzupco iko zupco ikoko futi pana kamondidaro kuti tori part of luggage takanzi tinotonyora receipt. I know every
whether it's in the transport industry, kumazupko nevanhu vemakombi vane vatungamiri kana ma-associations avo. What do you have to say to them concerning people living with disabilities who also need any mode of transport for going up and about? Okay, ndingakwanisa kuudza kuti ngava tariso vanhu vanoshandisa ma-wheelchair and disability sevanhuwo, cause unogona kusvika pakombi zvidokwira kombi otonzi tinozosungwa nemapurisa panapa kana ushandiningekina kombi motomirai unogona kuita an hour chishaya kombi kukwira. Vanhu vanoziza kutakura munhu ane wheelchair, kana kana umwe anokutakura anogona kubhadharisa wheelchair yacho. Saka nechiti ngavaconsider kuti munhu zvaapa wheelchair anofanira kubhadhara transport twice here just because arikushandisa wheelchair. Kuzoti vamwe vacho they are nice, vanotomhanya votokubatsira vototakura chair yako kuti ungosangana nevanhu vakasiyana siyana. Where else do you find it difficult to access my services and anything else that you want? Say munhu ari confined to a wheelchair, whether it's in town and anywhere else, where? Maybe mumashops anenge asina maramsi kuti wheelchair anofanira kukwira, unenge uchitoda something mushop ari ukwanisa kupinda itaona zvanotoramba ukakutarisa instead of helping you kuti ukuda ndomega panguva muni chitowanikwa uchitototenga but ukwanise kupinda but mumabanks so far nemahospitals asana mbowana challenge yakanyanya, wanototi ukasvika utoita se votokubatsira. Even mamwe masupermarkets kana katomira line wanototi musamire line uyaita se munikeni kumberi, but ivo ndo zvandachiti zvodhipenda nevanhu nevaridzi vemacompanies.